ghetto baba, tiri vakuru vemaskendo baba. Yo, what's up guys? Recently, Wally has promised to remix my songs a team rese Zim Hip Hop before album rake rabuda. Hanzi pane masongs androda kupika ndo maremixa, so iye abva atanga nekuita Hope On to Bling Force Challenge ye 4-0 padropa chi video chiri kutrenda guys. Tell the boy child usazvipedza nechamo. Tell the girl child usazvikwedza.